I, Robert Gabriel Mugabe, formally tender my resignation as the President of the Republic of Zimbabwe with immediate effect. Kudzora nekudzora ndangariro zvekanzi I, Robert Gabriel Mugabe, do tender my resignation. Vamwe ticharirangarira zuva iri, vamwe ticharidemba. Vamwe varitoridemba izvezvi kuti chibati chokwadi zuva iri tanyanyo. Teimbofariiko paya, tanyanyofarire. Zvinoitika ndozvitoripo. Tinongoti zororai murugare baba achatunga, zororai murugare gamba renyika. Yes, he's a hero. Maflaws, munhu wese ane maflaws. Hatingatongani pano pasi, hanzi tichanotongwa kudenga. Kana ari kunotongwa, anonotongwa ikoko. Tauya nawo mamonthly comic awards emwedzi waAugust. Vamwe mukati comic up, comic pastor, tiri kuzviziya. You are afraid of being beaten. Aiwa, hurumende yevanhu hairove vanhu. Hurumende yevanhu hai kungotaura mukuru vaingo ndokunonzi kumiscota ikokoko. Hamuna kunzwa full statement makungoti you are afraid of being beaten. Kaini zvinondisifadza. Neniwo zvinondisekesa izvi. Tauya nawo mamonthly comic awards mumwedzi wetemple run, mwedzi waAugust. Kwakamhanywa, kwakatizwa kukamhanya, asi kavakuru vanoti mukurinda makudo ndomukudzurawo. Ona ofisa wakutopiwa nhamba. Kunomirirei vamwe vachidemonstrata vamwe vachimhanyiswa kuiwo uchitora nhamba? Ndobasa rachozve. Kungaite sepabasa panenge pachitofizirwa zvapo. Ofisa vakati ndipe nhamba bhebhi. Tauya nawo takuunzirai. Regai tipinde pane yatinoti your special mention of the month. Ndichingoti go girl, taura nerurimi rwamai. Let no one dictate to you which language to use. Sheila, just talk to me about your performance today. I don't know how to let me talk to my language. Okay, that's fine. I'm just because I'm sending Gandatamba. Ndo zvandinotoda izvozvo. Kana watotaura neshona, taura neshona. Ndo language yako. Mafrench anotaura nefrench, varungu anotaura neenglish. Uri muZimbabwe, taura neshona, taura nendebele. Ndo zvatokurudzira isu. Takupinda mumakategorizi enyu amunogara makamirira mwaka nemwaka. Takukupai ndisingakanga nekutenda vanogara vakanditsigira mwaka nemwaka zvakare. Tanra Media Pro vanowanika mufourth floor, Morgan House. Unongosvika ipapo kuti comic pastor vakati muneka discount kamuri kupa in the month of November kune vanhu vanenge vane mabirthday. Tiri kuuya kuzotorwa mufananidzo. Pane ka discount ka tikitiki karipo kangoti ndakazviona pamacomic awards. Ukangoti ndakazviona pamacomic awards, discount iyo dzauya. Pamwe chete nechampions farm produce vanoita mavegetables emhando nemhando for all events. Iko zvino takupinda michato ya December, ya October. Garai maorder mavegetables enyu. Chedu kuzongokuunzirai. Zvakare ndakati taane website. Endai munoona website yedu. Muno mogara maklika, motaura mabheji amunoda, touya nawo parufu, pamuchato. Chero kumba amunongodai kushandisa mwedzi nemwedzi, tinokuunzirai. Champion Farm Produce, male celeb of the month of August. Vaipara murai hama dzangu. Ndichatangana CST Thomas Chizhanje. Shaurisa wrong dozi zia. But hapana tazvatinga zviite. Zvikanzi he is Mr. Haynes of the month. Iyo mwana wacho anotaura zvinhu zvakadaro neakomana. Rega tione CST mufananidzo chete. Ndiwo CST yavo. Chisara akati pana anoziva kuna Thomas Mazhanje. Chisara. Kana pane munhu achasangana neThomas mumuze kuti Thomas, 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 Thomas Mazhanje. Nokumbirisa kuti uzorere mwana mari yake. Unoziva kuti binzi wakadya haukwanise kurutsa binzi, asi mari tiri kuida. Nokumbirisa Thomas kuti uzosere mwana mari yake. Unoziva kuti binzi wakadya hatisi kuziva kuti wakafufutiriwa here oroza akakunakira, hatina basa nazvo. Asi uzosere mari iyo wakatorera mwana. Hanzi mumuze kuti mari, tiri kuda mari yemwana yaakadya. Binzi tinoziva kuti binzi haakwanise kudzosera, asi mari Thomas dzosa mari yemwana. Ataura Chisara akati dzosa mari yemwana. That's our nominee number one, CST. Nominee number two zvikanzi kuripwa kudzinda.
tinoma dinda, tino zi dinda iso. Ryan, disa ura wangu zakari. Lewa nwezi zondo shubitika mapasipo tawa. Please, msaita nye ime mefitu, sato kumbira. Mnu ita wani, mshita. Ima mefitu veta fongo kwa nisi, mtu wa manu na kitu. Manu fana kukuzi, vaitu, fana kutuwa wala, nyo basara nyo bila wani. Stemba maprofe wenyu ga ino respect kwa batizwa muri jamaita izvi zvaka ino respect not only muno stream everywhere batenzere kumai mutorere video kumuno mutorere video kwa kungoenda makoma akapirana ma passport muno kuziya babatenzere ndiri kuti vape ma 44 days vape ma 32 iwaye muna January dindira vanhu ripwa kudinda kana muno akauya ne passport kuna comedian what do you expect unopiwa January 40 those ono that's what you be expecting saka unouya ne passport kuna comedian ndi immigration officer imikwa nayo ndikutikwanirei ma comedian akwe ma passport nominee number 2 baba Tencent nominee number 3 zvikanzi tichagirewo mukomana uyu mukomana tiriku tanyanyo farira pa six packer apo to demonstrate in the streets of Harare. Kandi demo bay tipeyo mukomana uyu mutitsvagire nhamba dzake sha kana uri kuonawo makomika wadzisa nhamba pasi mumacomments mabhebha ari kukutsvaga zvakanzi ndovarume ka ndova kweta ava nejuzi ari kuseri uyu ane juzi asiri ari kutsvagwa uyu akabvisa hembe ari kumhanya ndiye wacho ari kudiwa neveruzhinji zvikanzi tipei nhamba dzake timutsvage so who is our winner in the male category of the month of August yes itai CSG baba Tenseni zvikanzi kuripwa kudinda vamwe vachidzivhura henzi handi pakabviswa chipfuta handizive kuti chipfuta chinjakaita sei asi ndakangozvinzwa kuti pakabva chipfuta chipfuta chakatobva ndozviripo tobva tapinda pama female celebs of the month female celebs tichikurudzira madzimai kuti mirizhonga yawanda kumadzimai ngatidzorei mirizhonga ngatiitei mirizhonga shoma chatanga nenominee number 1 Maita Tenda avaita kumhura kuti munogara pamba bawa everyday imbogarawo pamba ivo vanogarawo pamba mari yekudhakwa muri kuiwane piko garai padzimba vaita kumhura nekuti pane violence yakanyanya ingonzwa chete kuchema kuri kuita murume wacho vakakuma vakachema avaimhurwa iye Tatenda akaita kuhuka baba right nominee number 2 zvikanzi kuno kuchechi yedu yeJohan Masowe chihure ndozviya kune dzimwe chechi vanhu vanoiswa pasi peshamu but kuno kuJohan Masowe hatina nguva yekuisa munhu pasi payo tinoisa munhu mushamu kana akahura ona maisharon azviitwira ngazvirume nhasi maisharonkumbira zvaita tichiudza handizvozvidzaida hura norowa ndokunonzi kumhura uku eheka naiwo achikomba wacho vari paside vachidzipiwa kumusana ikoko zvikanzi muno atitende chihure writer tobva tapinda pa nominee number 3 maipure zvakanzi ndakavata nawo kamwe chete hatina kuvata kakawanda vanhu koma akutotanga kuvata kuri pairika ko pamwe kwaitonhora ivo vari pabhazi vakangonzi pindaiwo mugumbeze tivate maakutotanga azotaura kuti vakavata zvinoenda kure ndianiko maipure is our nominee number 3 kangani Eh kamwe chete ndazoti kawani kawana akaudze kawana akaudze nyemba zuva rimwe ndozvinotaura kuri kuti zuva rimwe ariwodzi nyemba who is our winner in the female category Maita Tenda aiwa murume hamurwe kudaro tinoramba tichikondema violence tichiti hatidi vanhu vanoita zvemhirizhonga tobva tapinda pakategori yamunogara makamirira mambara of the month of August mwakaona kwaitwa zvinogara zvakadaro vamwe vari kurova vamwe vari kumhanyisa vanhu kumademo taiwa dzokerai kudzimba musademonstrate zetarapi musombodhi yakati ai tinopinda mad fight we call it a mad fight mumatope imomo neunifom yehurumende teerera pane pandoda paanoti ari kupresident's office hatisiziva kuti ari kurevesa yaka kuti ari kutozvinyepero wake izonzi Ndinozvamunda mwana.
President's office and those ya kuna vanhu vakadai. Dai shamwari dzangu dziri ku president's office ndadzitaura dzamu. Maonota, maona mapicha onyangu pa social media onota hakuna president's office yakadai so. Doro, mazeta rapi atikurudziro kudhakwa paruzhinji pa public. Ayo, akatsiko regatinzwe mukoma, regatione zvakara akamutakura ne belt. Munonzwa tsitsi mapurisa ngatingogara ikudzimba kana mari yedu itwana doro redu timwire mumba. Yiza wa nominee number 1 Zetarapi Msombodia. Tobva tapinda pa nominee number 2 chatiri kuti chiri kunetsa chingwa chisikuwanika chakatovhurirwa Beka last month nemusangano ndochamodai. Chingwa chanetsa ichi chokwadi moita chekukukava kuita musona pachingwa. Achete msona achadezgo oka na yeo na utano zano neza. Nomini number 3. Heka, nomini number 3. Pamambara epa patika titatenda. Mazipira oka yeta mdara andi obao. Ungafu wabata baba kuna urimana. Zamae na baba siyana naso. Ona tatenda mahakiro waka. Sika mzitatenda ndire kinzu wababu wachukuma. Tatenda ndire gevachema obaba. Who is our winner in the Mambara of the month? Definitely Zetarapi Msombodia. And this is what I branch here. Kana kuti I department here. Ringa topi wa kuti Zetarapi Msombo. Woto pi wa kwa wako wane kwa chimachira wali. But no kapangu ndiana ndinda mbata. Asi mpulisa chae chae. He is our winner in the Mambara of the month. Toka tapinda pane atino to your People's Choice Award. Makati tumira mkati. Gaba pinde. Papa Prophet. Wachiti. Gorgeous. Mutonas, Jakaro, one it to Tonas. Mutonas, who pressed on the net from Tonas. But I can so see Capiles, Biles, Bafantan, Ribwena level, Nati, Stallion, and the Isa. Even the Caro one is gorgeous. Gorgeous, Conas, Conas, and the Sango Patuas. Scobo, what is gorgeous? Ukaona munhu wamwari akuda kuziya kuti gorgeous chi mutonas vakarohwa ne gorgeous mutonas prophet izvo zviripo ndo maprofeti acho atosara toita se right nominee number 2 pa overall winner ipapa People's Choice zvikanditipe Professor Chinotimba. Professor Chinotimba, you know people always think kuti munhu akaita degree akaenda ku university akapiwa PhD akazodai ndiye munhu akachenja. Kare tichikura taenziva Chinotimba wana ungwara wachinotimba wakapusa. But when a man of his caliber asks this question, this man deserves a People's Choice. Registrar, matitaurira nenyaya inorwadza kuti ma sanctions asi kunatsochipa nyaya kuti muri Zimbabwe ishaiwe ma passport mudanatso kutiudza kuti effective or marwadziro emasanga kuti muri Zimbabwe as I'm saying avanatsonzwisisa nyaya dzemasanction pama passport. Natsai kutiudza kuti ma sanctions ari kubata ipapi uye chinoita kuti kana Zimbabwe ikabudisa mari dzemunguri yekusvika muAmerica yondobatwa haichaindi kwemunoda kutenga zvinhu zvenyu yakunzi Zimbabwe haibati chiri kunonatsorwadza pavanhu ingava hurumende yedu here kana kuti vanhu vanatsonzwisisa kuti hurumende inenge yanatsoedza nepainogona kuti itenge asi yosvika mari yobatwa nemaamericans mabritish vana vedushaiwa mapassport asi hurumende zvikona toda kuona tikunzwisisa kuti marwadziro nyika yedu pamusari pemasangishini iwaya kunatsokumbotiudza. I think in media iri pano kunatsonzwisisa kuti nenyika nevano novakapuraya mapassport vanoda kunatsonzwa kuti wai zvinhu zvedu zvisikanatsofamba zvakanaka uye masangisheni ari kunatsorova papiko
kuti vana veZimbabwe vashaiwe mufaro. Hanzi yaneta papi pasipoti. Zviri kulinka nditsanangurire kuti masanctions nemapasipoti zvinosangana papi. Because it shows that vanhu vari pamasanction vari kunzi vakwanisa kushandisa mapasipoti avo kufamba. But kana muri kuti kusatoreka kwemapasipoti kuri kukonzerwa nemasanctions. Vari kungoda kunzwa ndavachinoti. People's Choice nominee number 3 zvikanzi Mai Mpoko. Regai ndibva ndagara ndatsura vanhu vemapepa nawo. How can you write kuti former VP Mpoko on the run? Can a man of this caliber run? Vanomhanya here, makavatarisa vaMpoko. Is he a kind of man vanomhanya? You don't write such stories. Those are deceiving stories. Vanongonzi vari kutiza atitoti vari kutiza. Vanongonzi havasi kuwanika. The nominee is Mai Mpoko. I love a woman like Mai Mpoko. Vakati get out of our house. Ndonga zake yange yangopinda ikati much vachipinda mbemo zvikanzi puma. Pumani, this is a private property. No, please. Ungapopopoi. Gentlemen, please leave. Please. Because you are actually trespassing. You are here on false pretenses. You are actually trespassing. Yeah. Until you have a warrant, you cannot be here. You are here kindly on false leave. Pretenses. And you came on a convenient day. Yes. Because you came with malice. Yes. You have to leave. Gentlemen, you have to leave. Even you know the law. Kindly please leave. You know it. Kindly please leave. You know it. You know come back when you have your warrant. You said you were asking him for help. And yes. Now you are here saying he is in charge. He's under arrest. No. Please leave. Those are your words yourself. And there's we have no everything warranty. On video. Your nothing. Entire thing with my dad, we have it on video. You have no warranty. You have no right to be here. You are trespassing. Kindly leave. Yes, Mai Mpoko is the People's Choice nominee number 3. Who is our winner in the People's Choice? Zvikanzi Pi Prophet. Vamwakataiwa. Ngachiende navachinotimba. Yes, definitely. Dr. Professor Chinotimba Joseph is our winner in the People's Choice Award. Tobva tapinda yamagara muchifarira. Viewers Choice Award. Viewers Choice Award. Muchipiwa a hamper kereso of Yanaya. Yanaya Foods. Vanowanika mujoina City First Floor and I papo ngoti ndakahwina pamacomic awards. The nominees Ruvarashe Mukuu, Delight Mhlanga na Vincent Smoko. Murangarire kuti comic pastor vasivo vanoselecta. Kutori nedare nonzi Board of Elders inana Cyprian, K-Styler, Nigel the Slick Pastor. Vapana vaya vanenge vakagara vachingofunga kuti who should win in this category. The winner in this category, the Viewer's Choice Award, inoenda kuna Delight Mhlanga. Ingoenda pana First Floor Joiner City, woto ndauya uzotorawo hampa yangu payanaya. Vanoita kudya kwemhanda yepamusoro kunovaka muviri vari muFirst Floor Joiner City. Enda ipapo wonopiwa hampa yako. He's our winner, Delight Mhlanga. Topinda pane yatinoti yo overall winner of the month of August. Asi ndichikurangaridzai kuti muchipedza macomic awards uchibva pano uri kunononga mari. Uchimapedza uchibva pano ndati wazvinzwira kuti uchibva pamacomic awards uri kunononga mari. Overall winner zvikanzi ipai kuripwa kudhinda eheka baba Tencent zvikanzi vapei overall winner. Ndikati zvambataura ndozvatinoita zvikanzi CST the Hands Opener Mr. Chiputa vanobvisa ukangoona watamba newe uriza kuti Chiputa chinobva. CST anopinda zvakare zvikanzi Maita Tenda ngavapinde ipapa. Ndikati vanopinda. Who is our winner in the overall winner of the month of August? Zvikanzi kuripwa kudhinda. Kuripwa kuvadhindira. 32 days of January. Till we meet again in the month of September. Saka ndoda ndikutaura vakomanaka. Musanyepe bwa. That's why Zimbabwe isingabudiriri. Ndo saka panguva yehono takanoka ta freedom. Nonya yeutengesi vachipiswa kuvapiswa kumagaro. Vapiswa magaro vanhu vanenge vatengiswa piswa magaro. Inini zvinhu zvaichitengesa zvese ndezvenhema ani munozviona. Because kana ndanga chiri chokwadi wakadurisa video yemabhege nemapasipoti ende ndema ndaibuda nyanga waidhisa waibuda mubhege monake nemapasipoti iyo mastemba yomangwa kupiko izvo munhu wakatengwa nedhimani rake kuti ndibude
Ndibuda angu ndishora zvaanoda iye anakirwe nokuti of course ndakabakwana mapasipoti andaitumira kuenda kwavai ndanga asira angu ndee family andaitendisa somewhere tosakandira kabuda Zimbabwe atibudiriri because tinonyanya kupimbana misoro yedu haina njere fambira chinhu one mokurugwa ne South African and anakufunda zvamotaura mamozambike anakufunda we never seen such a stupid like that and munhu wacho is nowhere to be found. Yeah. She must answer to everything. Zakataura says, Pelabaka, what kind of video my bag, Haripo, the master in the hatch? Motaka set you upside down, then. Nekuma speak, Nebu Injini, no matter about a check, Kakutarisa. They didn't see anything. Never put a set, you Zimbabwe, you are fool. Because she is one of the fools, but not me. Next Zimbabwe media, Pakuto Konyora Savanzua. Nemuna nema sose nunguru, aya nisuku tuka, ndiku describe. Nemuna nemu soro kunge base, aya nisuku tuka, ndiku describe. Zunu za waka koroga from nowhere, ina andina problem, ina andisi immigration officer, doko zibambira. Konda buda, aka nasi, deti ndia ni 21 August. Chuzahira mswale zi naga, sako zunu atukuli. Apana, saunga tita, una, utu, 31st, jazo takamari.